Hongo muri yeZimbabwe nhasi rimwe zuva kusangana kwatiri kuita katiri kutenderera nenzvimbo ino mudzi mutoko tichinzwa zviri kutora nzvimbo mumisha yakasiyana siyana. Nhasi nhau yaita kuti tisvike pano inhau yekupumana uroyi kuti iwewe ndiwo uri kundiroya uyo achiti aiwaka izvo zvandizvizivi. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Siyalibingelela muli yeZimbabwe namuhlanje sokungelinye ilanga njalo. Silokhe sibhoda sikhonapho emthoko emidzi. Emudzi. Futhi kunzima. Sihlangana le ndaba ezisheneyo ezimulini ezokugconana ubuthakathi. Omunye ethi hayi wena ngonthakathayo. Omunye ethi hayi mina lokho angikwazi. Sazi ukuthi sokuhamba njani ezimulini ngoba khanya ngani sezizinengi izindaba esesihlangane lazo ezabantu abagconana ubuthakathi. Kunzima muli yeZimbabwe. Elami igama nginguThadiwa Nashekutama uMandlovu wenu ospecial. Chinzwa ikaMandlovu. Toda kuti titaurekane vemhuri yepano. Tapedza toda kunanga kune wacho akataura kuti vepano vane ruoko rwemunhu rwuri muhozi. Tonzwa kuti akanga aruona kupi. Ichokwadi sifuna ukuzwisisa muli yeZimbabwe ngoba singeke sikhulume phela singathathanga ama-side wonke awendaba. Sizakhuluma lalo othiwa yena nguye umthakathi, sikhulume njalo lalo othi yena wathakathwa kuthiwe ulesandla somuntu asithathayo asigcinileyo endlini yakhe. Ngazi ukuthi kuyenzakala yini lokhu. Indaba zangikhona ziyesabisa. Sengwadzese muri yeZimbabwe tinokurudzira kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Ini ndonzifungisai takwanisa. Ndichinamata church yeJohani Masowe echishanu. Nhau yangu yandakasvitsa kuna Changamire inhau yokunangwa uroyi. Chinzi izvo ini ndine zvinhu zvandakaromba zvakaita kuti munin'ina wangu adimbuke Ruoko ari pabasa ari kwaKesari. Saka iyi nhau ndiyo yandakasvitsa kuna Changamire. Mushure taisvitsa nhau iyi. Nhau wandakanosvitsira nhau iyi ndingati ndisandaenda kwaMambo ndakaenda kwaSabhuku. Tasvika kwaSabhuku tikada kuenzanisana kuti tionesane, asi zvakaita kunetsa pakuonesana. Ndakaona wandakamhangarira achiramba, saka ndakati kuna Sabhuku ndikaronga naiye Kashoti Nyakatena akanga aripo. Nhau ine makakatano atakaita ndakati nhau iyi, saka ndaona kuti tingatadzisana kutaura zvakanaka. Ini chandakuita ndakaenda kwachief. Tichibva muno maSabhuku hakuna ari kuenda kumba kwake. Tiri kuenda tese kupi? Mudare. Chekutanga ndikati tichatosvika tiri mumapurisa. Mapurisa ndiwo achaziva kuti tikuenda kwaMambo here kana kuti tichaipedza tichadzoswa kuno futi. Takasvika kumapurisa, mapurisa wakati nhau mauya naSabhuku kureva kuti wakonekana wanaSabhuku. Saka nhau inokupedzwa naMambo. Tikazoenda naye kwaMambo. Mambo akada kuedza kugadzisa nhau akati wakananga munhu uroyi. Akaita sei chi chaunozi mumbo wedu uri papi kuti zive kuti ndo zvaakaita. Munhu uyu akati ini handini ndakataura. Akanga akutanga kujamba mani. Ndakanzwa zvichitaurwa. Ndaidarikawo nenzira ndichinzwa vanhu vachitaura kuti ndozvawakabatwa kuti iye ndiye ane akaromba chikwambo ndo chakadimbura Ruoko munin'ina wake. Zvadaro waSabhuku akati zvauri kutaura, Mambo akati iwe zvauri kutaura inhema, iwe wakanzwa nenzeve dzako. Nekuti tikati uende unotora munhu akakutaurira iwe awakanzwa iwe, kureva kuti nharaunda ino yese ichazara. Mucharamba muchingotambana. Iwe wasvika pano ndikuziva kuti uyu amhangarira iwe. Saka iwe unofanira kunge uchiripa munhu. Unofanira kumubhadhara. Kumunanga kwawakaita uroyi unofanira kumubhadhara mombe.
muchangamiri wakandibvunza kuti ukuda kubhadharwa ini ndikati ndoda kubhadharwa mombe. Zvikanzi hongu unofanirwa kubhadharwa muone mwana wayo kunangwa kwawakaitwa uroi. Zvadaro akataurirwa mazuva ekuti isondo rinouya unofanira kuuya nezvinhu izvi zvatiri kutaura. Akabvuma akati atinosangana kupi muno ndichanotaura nemhuri yangu. Saka chakaitika pa ndechekuti tabva mudare imomo iye akaenda kumba kwake ndikauya kumba kwangu. Sondo repiri tikaenda haana kuuya. Ndingati kwakazoita masondo anenge 5 asingauyi. Ndichisangana namambo achitsvagwa kuti ari papi anga asingauyi. Kuzosvikirana sezvo tiri vagarisane ndakazoona zvange zvaakuitika ndikati izvi zvinhu zvinoita kuti tisadze kugarisana muukama. Ndakazoona ainge aine mombe dzangu dzamuri kuona muno muya pamba panedzi. Akazodzimuvha mombe dzake akadziendesa Samuel. Adzimuvha asi ndakaziva kuti mombe dzabva apa dzaenda kwakati. Ndakangoti hazvina basa. Ndakazvitora nekufunga ini ndikati ndakuzviita give up. Chandakuita ini ndakuchidzoka kuna mambo. Ndakaenda kuna mambo. Ndinotaura kuti aiwa nawika ndageza maoko ngaichipera yakadaro. Zvishuwa zvikanzi zvakanaka. Saka sezvo uriwe wakaripota hazvina chakaipa. Asi munhu wako zvechokwadi nekuti yange taida kutuma vanhu vedu kuti wanotora wanosunga zvawanosunga zvinoererana nekutaura kwaakaita munhu iye zvatakawirirana zvaanobhadhara. Saka zvawati iwewe nawe aiwa ndakuchingomusiya hazvina kuipa tikatangopedzerana zvakadaro. Ndiyo nawe yandakasvitsa kuna mambo. Pane pana ndichida kunzwisisa. Zvikunzi imi makadimurisa ruoko rwemunin'ina. Nechikonzero chei? Chikonzero ndo chaitsvagwa manje. Nachifi kuti chikonzero ndechei kuti azodimburisa ruoko munin'ina. Zvikanzi aiwa ndakaita zvokunzwa ndichingopfuura nzira. Iyo ruoko rwacho rwakadimuka sei rwemunin'ina? Munin'ina wangu akadombuka ruoko ari pabasa. Mukomana aishanda mubhucha. Saka akarohwa nemushina kuruoko dimbuka nepanapa. Ndopa rwakaguka napapa. Ruri rwerudyi. Hongu. Saka akazorwuita sei? Ndiani? Ruoko rwacho iye muridzi. Muridzi. Rwakatogaiva kuita minzi. Ndakatochairwawo mafoni tiri kukwana Kesaro kwandaishanda. Zvechokwadi tikamhanyidzana, zvechokwadi tikaona ndo zvaitika. Accident pabasa. Accident pabasa. Uri kwana Kesaro iko kumuchirungu. Alright. Ningati pa nzvimbo yaishanda nzvimbo Bill side pa injection ya but mafuratsa tichienda kumabvuku. Ukabucha karipo pa mafuratsa ipo pa police station pa ndo paishanda. Ndo paakaitira tsaona iyo. Pa sabu karonga. Naui yakauya mumaoko mangu. Tanzwa utoti vanhu vari kunetsana. Akauya achimhangara kuti baba mahashi vatezvara wangu. Achiti tiri kunetsana mufiriji medu. Ndanangwa uroi kuti nini ndakadimburisa munin'ina wangu ruoko. Iniwo ndakati inini handikwanisa kugadzirisa ndiri ndega. Kandi ndakutorawo sabhuku wenyu auye tigadzirise nawe papi. Pano isusu tinoda kuti tiwirirane kana taitadza toendesawo kupi kwamambo. Zvishuwa takaungana nemakomiti edu takagadzirisa nawe iyo wachiramba. Tikazodzima tati nawe isusu yeuroi hatiikwaniseba. Kana zvadai so zvakutoda pamambo. Pamai wacho akambotanga kumbobvuma kutoti ndinobhadhara mbudzi. Pazopedzisira watoti handichabhadhare. Takazoti isusu masabhuku tiri vaviri nawe yakuda kwamambo. Nekuti isusu kunangana huro iyi yakuda kupedzerwa kupi
KWAMAMBO. Sho takasimukawo tese takadaro. Takati sezvo pasiri kuwirirana apa ngatitange tasvika mapurisa wo takasvika takatsanangurira nhau yacho ipi iwe mapurisa akatoti maita musha nhau inoda chi mambo sho takabva taenda kumhangara upi ukabva waenda kumhangara upi KWAMAMBO takazoperawo svondo chibva tashedziwa kupi KWAMAMBO kwacho ikoko. Saka pawakazo mambo paakatanga kubvunza wachibvunza iwo shuwa mai wacho wakataurawo zveshuwa kutoti inini ndakaita kunzwa. Mambo akataura kutoti wakaita hako kunzwa uyu kutonanga chi uroi. Saka pamai wakati ndinobhadhara ng'ombe tichaenda kuonana nemwana wangu tigobhadhara mombe next week iri kutera. Saka kubva ipapo ndio maziro andiri kuitawo handina kuzokwanisa kuzoendawo, asi ndainzwawo nababa kuti munhu uyu ari kuita sei, ari kundotsika ndazoenda KWAMAMBO hapana bachiri kumbobuda baba, bheta kuti ndiite sei ndisiyane nazvo. Ndio manzwiro maonero yatakaitawo papi, mafambidziro yatakaita nenhau yacho ipi iyoyo. Ndinonzi Mathama hachi. Nhau iri kutaurika ishuwa yakaitika. Takazongoerekana taakudaidzwawo pasabhuku karonga ichitaura ndo payakataurirwa ipapo. Tichinzi pano vari kutaura nhau yokuti baba ava ruoko remunin'ina wavo riri kumba kwavo. Saka takatanga kubvunzurudza nhau iyi tichida kutsvaga pairi, takazotorawo sabhuku Nyakatena nasabhuku karonga. Wakada kuedza kuigadzirisa amai vaye wachinge wanoda kuramba, asi vakazodaira amai vaye kuti shuwa ndakataura. Wataura nhau yavo, isusu unokuona kuti nhau yakarema yokunzi munhu ruoko riri mumba. Vataenda kumapurisa. Mapurisa vakasvika vakaigamuchira nyaya vakati nhau taitambira hedu kuti maitaura kwatiri, asi haisi yedu nhau iyi. Nhau iyi ndeye KWAMAMBO. Vataendesa nhau yedu KWAMAMBO. Saka tasvika KWAMAMBO pakubvunzwa, amai vaye vakasvika pakukoniwa. Vakazotaura kuti shuwa ndakataura. Mambo akati makatadza. Muno chamakaona here pazvinhu izvozvo? Handina. Changamira wakati munofanirwa kubhadhara munhu wamakanongedzera kuti ndo zviripo. Amai ivavo munguva iyoyo vakabvuma. Mwana wavo akanga ari panze akanzi tinomuda mwana wenyu mukomana. Amai vako tavabata nemhosva yokuti wakapomera munhu. Unogona kuvabatsira here kubhadhara? Mwana uyu akati ndinovabatsira. Saka mushure mokubvuma nhau yavo takagara kwemasvondo akatoti wandei. Amai vaye vasiri kuenda. Ava vachienda ava. Masvondo akatowanda kusvikira tatosvibawo moyo kuti nyaya yacho isingaperi nyaya yerudzi. Takazongomirawo kuenda KWAMAMBO kwi. Amai vaye vasiri kuuya, nhau yavo vasiri kuidaira. Ndo maziviro andiri kuita iya. Ongo muri Zimbabwe manzwa zvataurwa pano ndodivi ravo renhau. Tasarwa kakuti tichienda kakune nyaku pomera kuti imimi makadai tinzwawo kuti anoti chii. Ichokwadi ndanzwa vataura vachiti ndimadzivi baba vanonamata Joani Masowe, asi ndo vari kunzi ndo vane ruoko rwemunhu rwavakachengeta. Zvinonetsa kunzwisisa. Kunzima kubuhlungu kuti sikuzwisise. Sizwileke muli eZimbabwe bekhuluma elabo iside. Sekuselithi sisuke sihambe ke siye kuzwa lo othi yena wathakathwa wangikhona ukuthi yena uthini kuyina ngasitshela khona sibe kwazi kabanzi. Saka rambai muinesu muchikamu chinotevera aiwa tinenge takukunzirai nhau iyoyo tichinzwawo kuti anenge achiti kudii. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Tadiwa kutama. Ngatisangane iye mune zvimwe zvirongwa zvaticharamba tichikunzirai misi nenguva. Pari zvino regai timbonozorora. Senguva dzese muri eZimbabwe tokurudzirai kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva
hama dzangu, ini ndokuenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkarenga,